rangu ndinonzi Rita Nyamupinga, ndiri mudzimai anorwira kodzero dzevanhu. Zvikuru ndakarerekera kukodzero dzemadzimai nevanasikana. Ndinotungamira organization inonzi Female Prisoner Support Trust, ivezve inozikanwa nekuti Femprist. Femprist yakavambwa mugore ra2012. Chinangwa cheFemprist chiri chekuda kuona kuti madzimai angabatsirwa sei kubvira panguva yekupara mhosva kusvikira pavanoenda mutorongo nekubuda pavanozoita mutorongo. Takanyatsotarisana nekuti magariro avo ari mumatorongo akamira sei, nekuti tinoziva kuti mamwe madzimai anoenda mutorongo ane pamuviri kana kuti vaine vana vacheche. Saka izvozvo ndozvezvimwe zvinhu zvatinotarisana nazvo zvikuru maererano takatarisana nemagariro avo panguva iyoyo yavanenge vari panguva yeusungwa kana panguva yekupika jeri ravo. Uyezve tine mamwewo mabatsiriro atinoita madzimai aya nekuvabatsira tichibatsirana nevanotibatsirawo munyaya dzekuti legal aid yatingati iwo magweta ekuZimbabwe Women Lawyers Association, vekuWilsawo vanotibatsira nekuti mudzimai paanosungwa paye anowanikwa achitya kumira mumatare edzimhosva, asi anenge anopedzisira azobvuma mhosva nyangwe yaasina kupara kana asina kuwana gweta rinomubatsira. Ndove vamwe vanhu vatinosangana navo ivavo. Asi zvikuru zvimwe zvatinoita ndezvekuti kana madzimai aya abuda mutorongo, tinoda kuti vasangane nemhuri dzavo. Tinoita inonzi victim offender dialogue, kwatinosangana nevavo vakaparirana navo mhosva nemhuri yavo kuti vanzwisisane, pave neukama, pave nerunyararo, peace building. Tinoshanda zvakare nekuti vanhu ava kana vabuda mujeri vangabatsirike sei. Tine inonzi starting point project, iyo yatinobatsira madzimai ava nyangwe nekamari kadiki diki kuti vatangise zvikana kamusika kana kutenga nzungu dzekudyara. Zvese izvo tinozvibatsirwawo nemasangano akati wandei. Kazhinji kacho madzimai ava kana vodzokera kumba vanenge vasina kana pekushandira chaipo kana pekubikira chaipo. Vasina kana pekushandira chaipo kana pekubikira chaipo. Tinokumbirawo zvinhu zvakati wandei tichishandisa Women's Coalition of Zimbabwe, unova mubatanidzwa wemadzimai akati wandei vanorwira kodzero dzemadzimai. Tinounganidza zvinhu tonopa avo vanenge vachida rubatsiro rwakadaro. Tine inonzi zvakare rapid response program. Munoziva kuti kana vanhu vapinda mutorongo, kazhinji kacho pamwe anouya kuzopikira Harare, iye akaparira mhosva kuChipinge maererano nemutongo waanenge apiwa. Vaye vane mhosva dzepamusoro dzine mitongo yakareba vanowinzwa Harare. Haana waanoziva, ane zvinhu zvaanoda zvekushandisa ari munguva yeusungwa, zvakaitawo zvakafanana nesipo yekugezesa. Kana aine mwana mucheche anodawo kana manapukeni kana nhumbi dzevana dzekupfeka. Izvozvo tinomhanya nazvo. Uyezve tinogara navo pasi tichiita iye inonzi counselling, psychosocial support. Sezita redu rinoti Female Prisoner Support Trust. Saka zvese zvandataura izvi zvinoenda pasi pesupport, kuvasimbisa kuti kupara mhosva hakusiriko kupera kweupenyu. Nekuti takanga taongorora zvakare kuti madzimai akapara mhosva, munoona paipa mutorongo nekuti vanenge vasina pekutangira, zvinoita kuti vapare zvakare mhosva. Saka kana vasina kupiwa iyo counseling, kana tisina kuita offender victim dialogue iyoyo, hazvina zvazvinobatsira. Tine mamwewo mapurogiramu
atiri kuita, atakatora nyaya dzemadzimai inonzi Her Life Behind Bars, yatakabatsirwa nevanotitsigira vanonzi Womankind, vanobatsira madzimai, masangano emadzimai ari kuda rubatsiro rwokuti vashande nemamwe madzimai kuti vazive nezvekodzero dzavo, dzingave kodzero dzekusungwa, kodzero dzeutano, kodzero dzekuziva mutemo chaidzo. Womankind ndo yakatibatsira zvikuru. Tine imwewo organizationwo yakatibatsirawo kuongorora maererano nezvirwere zvinorwarwa nevakadzi, zvakaringana nevakadzi, yatinoti yo sexual reproductive health and rights. Vakatibatsira zvikuru nekuti tiite maprograms iwayo mushure mekunge madzimai aratidza iwo kuti vane zvavanosangana nazvo, ingave zvakaita sesanitary way kana vari mumatorongo. Izvozvo tinoramba tichimboita basa iroro, hatimirireipo pano, tinoramba tichiita basa iroro zvikuru yaya nekuvabatsira, tichibatsirana nevanotibatsirawo munyaya dzekuti tikwanise kuita maprograms iyaya, vanotipawo nyangwe zvinhu zvakaita semari kana zvinhu zvekushandisa zvinodiwa nevanhu vari mumatorongo. Tine ukama zvakare nemamwe masangano anoshanda nemadzimai vanopa zvinhu zvakaita se legal aid, yatingatiwo magweta ekuZimbabwe Women Lawyers Association, vekuWilsawo vanotibatsira nekuti mudzimai paanosungwa paye anowanikwa achitya kumira mumatare edzimhosva, asi anenge anopedzisira azobvuma mhosva nyangwe yaasina kupara kana asina kuwana gweta rinomubatsira. Ndove vamwe vanhu vatinosangana navo ivavo. Asi zvikuru zvimwe zvatinoita ndezvekuti kana madzimai aya abuda mutorongo, tinoda kuti vasangane nemhuri dzavo. Tinoita inonzi victim offender dialogue, kwatinosangana nevavakaparirana navo mhosva nemhuri yavo kuti vanzwisisane, pave neukama, pave nerunyararo, peace building.